Ini ndinonzi Melba Dzapasi, ndakamirira organization inonzi the Women's League Net. Organization yedu inoshanda nevanasikana, inoshanda nemadzimai. Tauya kuno kwaZiko tichiita road show yedu sechenjedzo kumatambudziko anosanganiwa nawo nemadzimai nevanasikana, kunyanya vanasikana. Takatasa nemadhezi atiri nhasi panguva ino 16 days of activism against gender based violence. Matambudziko anosangana vanasikana akawandisa. Tinobvira chikoro chaiko chaiko. Tikatasa pamagariro edu, vana vasikana dzimwe nguva anokasika kusaenda kuchikoro. Vanasikana vanotarisirwa pasi. Saka zvese izvo toda kukurudzira kuti vanasikana vaonekwewo sevanhu. Handiti tikatasa kana vari kuchikoro, matambudziko anosangana nevanasikana kana vari kuchikoro ndeyekuti kana tiri kunguva dzedu dziya anoshaya sanitary way. Ukatasa zvimwe zvikoro chaizvo hazvina maspecial rooms ekuti mwana kana azvikanganisa kana aspoila anoenda kuneta sei, anoenda kunozvigadzirisa. Ndo zvimwe zvatakatasa nazvo. Kune early child marriages, vanhu havachambotya. Vana vedu tinoda kuti tivadzidzise, uye zvekare nevanakomana nana baba tivadzidzise kuti vagone kuziva kuti munhu anonzi mwanasikana munhu akakosha, vagone kupa uremekedzo kumwanasikana. Patiri kutaura zvechenjedzo yewanasikana iyoyi, tiri kuti asi musasiye mwana mukomana. Sei tiri kuti asi musasiye mwana mukomana? Paunoda kudzidzisa mwana, misikanzo vanoita vanotoita nevana vasikana nevana vakomana, asi pakuda kuchidzidziswa kuti vana vakomana vacho varespekte, varemekedze vana vasikana, vanasikana zvekare vagobatsiridzawo zvekare pakurudziro iyoyi yekuti matambudziko anosangana nevanasikana agone kureruka. Vanasikana vanosangana nematambudziko vanokurumidza yatinoti early child marriages pachirungu. Hurumende yedu yakaisa mutemo wekuti hatisi kuda early child marriages, asi tinoramba tizviona zviramba zvidzokorodza. Nyaya ndeyekuti nyaya iripo ndeyekuti kurudziro uye nechenjedzo yacho chaiyo haisati yanyatsokwanira kusvika kwese. Ruremekedzo, unoona munhu mukuru, baba vakuru kana mukomana mukuru achinotora kana kamwana akari kunzi kane 12 years ukaita mudzimai, zvinova zvinhu zvinenge zvisina kunaka. Ndo zvatiri kusangana nazo, tirwisane nedambudziko iroro. Vanosangana neviolence yatoti gender based violence inobvira vanasikana. Mukatasa zvizhinji kana vachifamba vanogona kutanga kungosvereredzwa nekuda kwezvinhu zvaanenge akaita zvaanenge akapfeka. Anogona kungotanga kusvereredzwa, akaramba hanzi uya nemunhu yatidana neyatidii, akaramba anogona kutosvika pakurohwa. Saka vanasikana vedu dzimwe nguva vanopinda mune zvinhu nekuita sei nekutya. Saka zvinhu zvatinofanira kukurudzira uye nekudzidzisa vana vechikomana. Saka tiri kuti asi musasiye mwana mukomana. Tinofanira kudzidzisa vana vakomana vedu kuti varemekedzewo vanasikana. Zvoitwa Prophet Biti Chikomo, Commander 1. Nyaya ndoda kuti nditaure ndeyekuti panotaurwa nyaya yemwanasikana tisasiye womwanakomana, nekuti kazhinji tinotaura nyaya yemwanasikana tozoona vanakomana vakupinda mune zvinodhaka, madrugs. Vamwe vacho vakutorepana mai vavo. I was young, but now I'm still a youth. Ndinonzwisisa ukoshwa unogona kuitika kune mwana wechidiki ari mukomana kunyange nemusikana. Asika patinotaurwa nyaya yegender inoita seinorerekera panyaya dzevanasikana chete, but inenge ichitaura zvinonzi gender munhu wese ari involved. But vakomana nevarume vanobva vafunga kuti dzanyaya dziri kutaurwa ndedzemadzimai. Asi nguva ino yeti kutaurwa nemwaka wemadzimai tatora mukana wekuti pari kutaurwa nyaya yemusikana tisasiyewo mukomana. We have to talk about the issues about the boys, nekuti vazhinji vacho taane cancer yemadrugs through vanakomana. Mostly mukanya kutarisa munoona ndichifamba nawo mune nzvimbo dzakasiyana siyana, vamwe vanoita zvemanzi, vamwe vanoita zvemadrama. Imomo ndo munonyanya kubikwa zvinhu zvakaita seizvozvo kana munyanya kudyiwa zvinhu zvakaita seizvozvo, nekuti vamwe vanofunga kuti pamwe hakuna rakajeka ramangwana ravangagona kuita, vanozozviita vakadhakwa. Vamwe vanoti kusitika. Saka tikuti chiitiko chakadai chakakoshera kwete isu chete asi matunhu yese nekumamisha kuti tigone kusvika tichinotaura nyaya dzakaita saidzodzo. Panorayirwa mwana wamambo muranda anofanira kunge achiteerera. Saka patinorayira vasikana vakomana ngativadaidzei, tivapewo mahagi, tivadewo, tivatengerewo mapresent, ko tinovasiyirei kana taakutengera vasikana chete tichiti nekuti ndo vanoteerera. Dzimwe nguva ndo vanogona kukurumidza kuteerera nenyaya yekuti vapiwa mukana.
tikavapa mukana vakomana muchaona kuti zvinhu zvedu zvinotiitira zvakanaka. Saka muchaona kuti vakomana vazhinji vandinowanyazoshanda navo vanoita zvemartial arts kana kuti self display avanoita avaite zvemadrugs hazviitwe nemunhu anopinda mumadrugs kana kuti anobata zvinodhaka, nekuti vari active, vari physical fitness yavo iri yepamusoro-soro. Saka ndozvimwe zvinhu zvatiri kuita matunhu edu kuti vakomana vange vachiita zvinhu zvakadaro, also vachitsvagirwa zvimwe zvekuita, asi zvimwe zvacho zvinotangira even paphysician yavo. Kana angazvisimbira muri kuona kuti ana Gorimbo chaivo nana Wilfred vari kutora mabelts achiuya kuno kuZimbabwe. Ndo art iyoyo is mixed art but is the same that also we are doing, but tatora zvinhu izvo kuti sangwetikire kumatowns zviitikire rumamisha, nokuti vazhinji vari mudhorobha ndo vanenge vachinzi ndo vanoenda chete kunze kwenyika kuna China vachinomirira Zimbabwe. But ndiri kuti nini, kune vakomana vari kuno vari kubikwa vari mupoto vanokwanisa kumirira futi the nation of Zimbabwe zvekare. Ini tsanangu ndinoitwa opportunity Makanga, ndinoshanda nemwanasikana waNhasi rinova boka riripo pakusimudzira kodzero dzevanasikana nemadzimai mumacommunities edu, asi tichinyanyisa zvakanyanya kushanda nemadzimai nevanasikana vari aya tinoti marginalized communities kunosanganisira kumamisha nemamwe macommunities akaita kusaririra pane zvinenge zvichiitika kubva information chaiyo, kuwanawo information vanenge vasina information. Saka tiripo pakushanda navo tichisimudzira kodzero dzavo uyezve tichiedza kurwisa mhirizhonga mudzimba. Iye zvino kunyanya tiri panguva ino yema16 days of activism against gender based violence, tiripo pakushanda nemadzimai nevanasikana uyezve nevarume nevakomana tichiita yatinoita inonzi yo male engagement, yekureva kuti zvakatariswa zvikaongororwa zvikaonekwa kunzi varume ndo vari kunyanya kuwanikwa varivo vari kuita mhirizhonga kumadzimai. Naizvozvo tikashanda navo tichikurudzira iye yatinoti yo positive masculinity, zvingatibatsira kuitira kuti tigova nenharaunda dzine runyararo, nharaunda dzisina mhirizhonga,